kuoneka kuti pane muimbi anonzi Dorcas Moyo oro mama Dorcas Moyo avari kubudisa ka song yavo video itsva inonzi Pau Calvary iripo kapa latest album rao rakabva kubudisa manyimanja anonzi Bvisai Maraka asaka zvisinei ka this video iri kubuda pa YouTube nhasi ndoperi kureleaseswa mukaenda pa Facebook YouTube account yavo Dorcas Nezara Moyo munoiona ka itori pa premiere asi hamusati makwanisa kuiona ini ndini chete ndinayo access yekuti ndikwanise kumbokuonesa izvo ndichikuratidza ito zvimbijana mbijana so saka stay tuned for the following kandi mbokuratidzaiwo ka zvimbijana mbijana ndikokuti otiuruka kuti mozoenda kuona full yacho pa YouTube stay tuned makadaro so regai ka tikuona mbijana paniki.